Waswera bo. Ndaswera bo. Eh. Ko kusabatika nda? Ndikubatika wani. Ah, nezuro kukutsvaga shamara pana ndatoya netuma goodies goodies netuma nice nice. Ndatozopedzera ndaenda nato kudini. Uendere natwo kumba. Wakadi kutsvaga somewhere pekuchengeta pane kuenda natwo kumba wanga waigara watengera mukadzi wako. Pamwe pandaichengetedza zvinhu ndepapi just imagine. Kana mauswa mutori nazvo. Ah, wataiona zvadyiwa kana nembwa. Anyway. Eh. Watitoita sei message yangu waiona? Eh, message yako ndaiona. Eh. Ah, tichaita plan. Ngatitei plan izvezvi shamwari. Plan inoda itwa izvezvi ndiri pamahwani. Padheni vanhu vachaguma kutozviziva kuti ndine nhumbu yako. Wazoziva rini kuti une nhumbu? Ndiyo ndakaskipa period here but ndatotesta ndakaona ndinayo. Unombondiratidza kana even result yacho kana kuti iri positive. Saka uri kundidhauta here kana kuti chii? Aiwa ndisi kudhauta. Eh, saka why uri kutanga kuquestiona question? Aiwa iwe don't worry hazvo zvakupera so bho. Taura kuti toita sei plan you accept but toita sei plan obvious wangu wachange waaccept handi wakaisa wakaisa. Ah, plan inotoripo. Plan hatishayi. Nditogara nemi. Right when? I can't tell as such but apa very soon. Togara tese kope nemukadzi wako here kana kuti? Ah, imbomira ndimbonyatsorara ndinyatsoifunga nyaya yacho kuti tingaigadzire sei. Because inini I just want you in my life and I don't want to lose you. Don't worry, chingondipa time yekuti tinyatsoronga. Time hapana sha yekuti tironge sha. Iwe udonyatsoronga kuti chiwo right. Saka ndakuuya padeni pako right. Saka ndibva ndatoronga nhasi izvi izvi ndatoronga kuti izvi zvingadii bva watouya padeni. Eh, handiti pane zviripo here? Handiti mane zviripo here muno? Eh, I know that. Eh. Sekunitaura kwawaita ndikutozvitrasta zvauri kutaura. Saka. But hatibva tangoti ka instantly ipapa panhasi ndakufana Instant handiti iwe pawakapinza mbeu zvakaita instant here? Ah, mishe chiko newe. Aiwa shamwari aiwa kana Just asi relax aiwa kana. stomboda zvekuseka ndine stress. Eh, ndikuziva kana nini ndatone stress. stress futi because toti tigadzire Iwe nyaya unofanira kuita igadzire. stress unofanira kufara. Eh, I'm happy also but I'm stressed also kuti how can we solve the issue Right. because padeni andikuziva kuti madam vanenge varipo padeni Aiwa ka but pawaisa madam waizoti vatoripo. ehe ndaiziziva ka but Eh. manje saka tingangoerana tangoronga chinhu izvezvo idzi right away Ko iwe pawaizomboisa zvakadaro handiti wainyatsoziva. hanti taidanana here. Aiwa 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 shamwari aiwa ndikuuya kudeni kwako. Hanti shamwari. newe waitonakirwawo futi Aiwa ndikuuya hanti kudeni kwako. tainakirana Because iwe ndikakupa nguva yekubatanidza ka. Ndichazoguma waronga wonditiza. tiza ndichienda kupi Ndotiza ndotiza mhuri yangu ndotiza iwe Aiwa unondisiwa it's better ndingouya mumba kwako. pabasa pangu unopaziva Aiwa, aiwa, aiwa. upenyu hwangu hwese unohuziva Chii zvandakuita? Ndongoenda kumba ndotora bag rangu ndouya padeni pako. Mukadzi wako hameno tichamuudza kuti chii. Aiwa, Ah, but munoziva kuti chii? Kuti karongo kuti ndiye ndiri maid. Iwe usinganitsvagira plan yemba yangu kana whatever zvawachandirongera. Ichi ini ndiri padeni ndongoitawo samaid ndinoenda kutongozvinipisa as long as ndiri padhuze newe tichionana. Ndati ndimbonofunga because zvinhu zvika zvinongoziva kuti zvinenge zviri dangerous kuti vese muri vakadzi muri two mugara nzvimbo one and unongoziva kuti nyaya kana yakadai kuti nyange tikaiwandisa zvakaita sei ka inogona kungobvunduka but ida kunyatsogadzirwa zvakanaka tonyatsoistructure zviri bho kuti chakakosha kuwirirana kwangu newe inini newe Kare voona zvekuita shamwari pasi pakaipa. nditi Ndinotogara ndichitokuona nhumbu yacho dototi igare ndigare ndichikuona. ah plus inini unotoziva ndokuda vanhu vanoziva kuti ndotokuda zvekudaro zvekudaro Iri bhosha wozongondiudza kuti wafungei. alright iri bho Alright. sharp I love you Love you too. Hakuchechi nhasi haangomufara. Aiwa nhasi vaparidza. Ende kajaizvi pangu achirova muchechi nhasi kuya. Nhasi wanga uri mumweya. Ah, ko iwe pano kwadai ndatozonakirwazve. Eh? Unofanirwa kungochema chema muchechi. Chiko newe. Eh? Tombomubata shamwari ah. Chiko newe panewe. Ndatoneta ini. Ewe panewe. Aiwa ndafarira paye pavati munhu mukadzi mumwe aiwa pandiitira ini. Handapada ina minuti wakaona sei. Hanzi munhu mukadzi mumwe ndozvinokurudzirwa. Ai ndapada zvangu ini. Asi manje unoziva kuti chii? Pakuparidza paipa unoziva kuti munhu anogona kuto anogonera ke vamwe akugonera but anogona kutadzira vamwe. Indava. Because kune vamwe vanoita zvekuti zvinenge zviri zvemhuri zvedzinza ka. Zvekuti vanenge vachitongoita zvemabarika zvekuti mari vari mumabarika. Iwe mwana ari kunhuwa usonzwa kuti ari kunhuwa here? Vaita tita pupu. Ibva iwe. Ndotokutaurira zve. Aiwa hana ndichamuchinja. Ndopanobva ndokutangira huyanga ipapo neutsvina. Inongo here chii? Iwe ndakaneta shamwari ini basa rese panapa ndinoita zvese. Chimbondisiya ndimbozorora ndaneta ndikubva kuchinja uri kuona wani. Mwana akangolodha tsvina akaine pupu muromo. Chinja mwana shamwari, ona mwana arikuchema. Unoziva kuti ukanyatso mwana weko. Nyarara iwewe. Ukachinja mwana weko, unozati andobatwa nemunhu wese kuchechi. Uchiwe, hande. Haazombosemwa semwa zvaanoita izvozvo. Unoziva zvekuti mwana abatwa asiwa, mwana asiwa, mwana abatwa asiwa. Inyaya yekuti anenge achinhuwa pupu. Because munhu akangomugadzika chete ngomugadzika paya anosara achinhuwa tsvina iyoyo. Haiwa kucomplain hako kuti mwana tsvina chichika but akuda torara. Akungoita katu chete ndo andamubvisa zvangu. Ah. Ndona ndinozobvisa mwana aita chinenge chitu. Ah, iwe udzikame. Maitika. Ah, ini ndatoshamisika kuti sei kumashure kwako kwakasvuka uko. Waingosiyiwa kana amai vako iwe usingabviswe chinhu. Izvozvo. Chiita katuka 3. Izvozvo zvoda kutuka tuka izvozvozvo zvine basa renda kudza ada kurara. Aiwa tisikuda kuti mwana aitwe utsvina hwakadaro so. Hai ndina just kutomufundisire mazuva aka. Vachambochinjawo mari dzavamboparidzawo nyaya yeutsvina. Nedressing. Utsvina upi wauri kutaura iwe? Aikaka. Eh? Utsvina upi ngondo unongopfeka usima mapfekero anoita vakadzi utsvina upi? Ndati vacha kuti vachaparidza. Une vakadzi vauri kuona iwewe. Wezi utsvina unotaura pandiri ndeupi? Asi zvakubata. Mapfekero andakaita zvichindibata kupi? Hapana kutaura kwaunoita ndakachena wani. Une vakadzi vauri kukuona ndikukuona hakubati. Uri kutarira tarira vakadzi munzira. Vakadzi vapi futi? Ah, ndiri kutokuzviona. Zveutsvina zvauri kutaura zvipi ipapa nemachenero andakaita munhu wese kuchechi kwanga acha kufara achiti ende makachena chijombo chiya chawakanditengera ndapfeka wani. Aiwa kani musori kani chiko naye obva watsamwa kudai. Chibata mwana. Apa anongonhuwa mwana. Ndakuudza ndichamuchinja kana aita kechi2 asati aita. Kana iyo chinacho mwana kugara nemwana kuti wotifanira kuti anga aita katu. Hatisi kusevha here mari yacho? Mari ndeyako wani tiri kusevha mapamba ndichamuchinja ndakuudza kuti tongoramba tichidzoka kunyaya one nhaiwe. Ayi but nekucheche nekucheche here kuti vanhu vese vanenge vachingoti mwana wangu yakabata umujambisa umukanda. Unomuchinja iwe ndochechi kwacho vanenge vasingadi kaumubata mwana ndozvinoratidza kuti muchechi macho munogona kungoita varoyi ndosaka vasingadi umubata mwana wangu. Tsvina inenge ichisemwa. Ah, tsvina ipiko yaunotaura iwe wazotanga uzoya nhasi. Sorry kani. Ah, usandibate. Ndizvishuwa ka. Ndikukupinza peace. Kuti mwana uti basa remumba kuita zvese. Saka ndafunga ndingokutsvagira maid zvangu anokubatsira uchi pamabasa ese emumba. Uchizomubhadhara maid wacho here? Ah, it's an obvious case kuti ndomubhadhara kana ndingatore munhu ndomushandisa mahara. I'm just doing this for you because I love you. Iwo undinzwisisa pano basa rakawanda mwana ndinoita ndinomuchinja zvese ndinosuka ndinowacha. Ndosaka kana ah. tinda tinokutsvagira maid. Yazveshuwa bati pamusikana apo unenge wandigonera boss eish ah basa racho rikundiwandira. Foni yangu iripi kwanditombotsvage ndimbobvunza kumaagency kuti zvezvakamira sei boss ii kuruwadzano kunonzwa madzimai angu ari musikana webasa wangu this musikana wangu webasa that saka ii nenda kuti wanawo chekutaura pavanhu Ini ndichangotsvaga nekuside futi because vasikana vebasa vanozongotora tora ka from nowhere because maagent anongokutora anongopa kana mbavha kana Nyazvishuwa ipapo uri kutaura chokwadi saka iwe unotsvaga nekusaidiwo ndichitsvagawo Unzoti nini manje ndisingade kunyanya kuita involved ne nenyaya idzi dzevasikana vebasa mamaid chichi chichi because ih, inyaya dzenyu kai ladies issue kai Ah, kana iwomen's affairs kana sweetheart kubatsirana Oh. kutondibatsira hazvina basa izvi saka ndokwanisa kutoisawo ka effort kekuti at least iwe ukashaya Ndimboswerawo ndakarara veduwe ah ndanzwa kumukira kutsvaira zvese ndiri kungoita nezvaananiwo ndombomuka ndakararawo ndichingoti auntie unzirei tii veduwe ndiri machirawo kalife kechirugurungu aka munokanda Kati pauri kutsvaga pepa apa ka utsvage wanopfekawo zvine umwari plus uchapa husvina tikazosangana vane hutsvina hwese tingabudirire pano tinofa nekolera shuwa Wachiramba utaona utsvina. Kungotaurawo kandingazoti kudiwo saka pano pachido wekuti hatizonyariwo Alright. Ah, plus inini wacho no kana ndangozouyo naye iyo ndinozongodecide kuti ari bho here kana kuti haasi bho. Hello baby. Uri sei? Ah, bho sha, toda kurebesa nyaya inzwa. Good news ka. Eh, teerera kani mbonzwa kani. Chiiko ne? Ndati urongedze hembe dzako iwe wanditi. Aiwa kabhegi kadiki. Ungogara uri ready uchazongokufonera chete kuti baby chita sei? Baby chiuya. Tingopatamba skillful kani baby. Ah, inde unoziva. Okay, mai nana. Eh, ah, imi ndomuzorora. Unoramba. Ah, ndaneta manje. Tiri bho inda ndawana but hey vari kudhura. Varikudhura majeti. Ari kudhura but ndinowa ndawana atane vari trained. Okay. Ah, but just take your time. Kuzoda kumhanya manje unorwa vari majeti. Eh. Aure tiri bho enda kunozorora. Saka ungozvipa time unyatsotsvaga munhu wako mchana mchana. Ah, hapana chekumhanyira. Plus futi zvangoona kuti at least unoona kuti mwedzi wasara ne almost 8 or so days. Chero pa tikazomuwana kwasara even 2 days before month end otangirana nemwedzi. Inenge ichitori bho. Ya zvezviri nani. Eh. Eh, ndiri kumuda. Eh, habhozi anonditorera murume unonyepa iwe hatinonetsana. Tinouraya cheko unowaziya bati ndomuda shamwari. Aure tiri boxer kana wati anoita iyeye it's okay. Eh, ngaauye zvake iyeye. Urasike naiwe wakangwarira ndaitoti ucharasika vanhu vese kuno vanenge vachingoti havakuzivi. Aiwa, ina ndimborasiki. Ndako ndemunomu. Haina ndirasiki zvekumhanyira. Kunyatsoratidza kuti wakangwarira ngwarira. Gara kuchero pawada ipapa. Abhegi unogona kusiya hako ikoko. Seko nhai asikana. Ndiri bho, venewe kuti uri sei? Iri right zvangu. Sekwabviwa. Iri bho. Unonzani? Ini ndinonzi Mudiwa Mhiripiri. Iwe unonzani? Andinzi maiti zvangu. Ndimwana hwani ari panze apa mheno kana wanga wamuona. Oh, ndakaona. Eh, ndo mwana wangu iyeye. Ationeka ID yacho kuti one kuti unonzani ende unobvepi. Handina ID. Yangu yakarasika. Ini ndinobva kwaRusapi. Kana uchifunga ndikukunyepera, ndinogona ngokupa nhamba dzamukoma wangu anonzi Robert Weru, mwana wamainini vangu. Kusi usina kutora imwe ID sezvo uri kuti yakarasika. Asi ufunga ndikukunyepera here? ID apa ndichida kuona kuti ndiwe here zveshuwa zita surname nekwaunobva. Because nowadays handiri kuona vana vari kubiwa. Ndosaka paya ndambokuudza kana uchifunga ndikukunyepera, ndokupa nhamba dzamukoma wangu anobva mwana wamainini vangu anonzi Robert Weru. Unombobvisa pamakumbo neamainini pasofa. Mapfekero ako aya handina hangu kumafarira kubva pandakutora. Asi kana wapano kunopfekawo zvekutiwo zvinoratidzawo kudzikama. Oh, okay. Ko iwe unoita nezvei? Nekuti last time ndakamboshandira hure. Hure iroro raiti kana raya neclient yake yobva randibudisa panze. Wobva kana vapedza ndozopinda. Especially kana iri night, vawana night, ndaitovatiswa kana kunext door. Saka iwe unoda kuziva kuti unoita nezvei? Ah, muna maiti. Ko ndiani ko? Ah, ndomaiti wandawana uyu. Ah. Iye atoda kuti anzi he ndakamboshandira hure. He. Uri kuti wakashandira hure. Ko iwe wacho ko kadumbu kari panze apo kadumbu zenene akanzi chiko. Asi utori no I don't have to be involved. Yeah, pedzera nayo nyaya dzenyu. Ndikazopindira ndikadzitipa. Iye munhu wenyu kana mbotwazisawo. Ko uyu ndiani? Ndohapi wangu uyu. Iwe unobva wati uyu here ndo magariro anenge uchiita pano here? Handinofanira kumupa respect semunhu wauri kuziva ndo bosi wako asi. Ah, alright. Uri sei? Zvakaoma, inini maiti ndazvitadza izvi. Saka anonzi ani kwe anenge asina unhu muhuro? Anzi anonzi Mudiwa. Ah! Type iyoyo inonzi Mudiwa. Aiwa, but zita rake hariiti. Aiwa, aiwa. Saka kana achida chinhu chida kumudeedza manje ndinoda kuti Mudiwa. Ndigire chakati Mudiwa chakati. Aiwa, no no no. Amen. Mwana wenyu ane dhoti mburugwa. Haana dhoti mburugwa. Panapa panopfekwa mauniform. Kufunga sekutanga pandambokuudzwa kuti mapfekero akaita pamurume wangu haasizobude. Saka ini ndichida kuti upfeke mauniform pano. Ndichakusonesera mauniform aunenge uchishandisa. Mandiri kuona. Shamwari, hakusi kwakuda kuedza kunangisenzani here kunaisha? Saka unofunga kuti inini hembe dzangu dzandinadzo funga ndodzipfekera kupi? Uchindipfusera uchindipfekedza zvimauniform zvako. Saka unofunga kuti iwe unoda kuti vanhu vese vanouya panapa vanyatsoziva kuti ini ndiri musikana wako inini webasa. Haiwa kusaizana kushamwari. Nemauniform hazviko shamwari. Hembe dzangu dzandinadzo ndozodzipfekera kupi? Sei zano? Simuke muenda sikana, hamushandike neni. Watora zoti wana kana kiyani mwana wangu. Suduruka famba uende. Ndikatsamwa pana pandinoona. Simuka uende usade kundinyangadza. Suduruka hako uende. Haiwa, tibvigwe apa. Kana zvanyanya kutonetsa ndinodzokera hangu kubva wako utori nani. Kana chinhu chinonhuwa futi. Eh, ende iwe. Ndasi mandiitira drama. Maiwana kupi kombeu iyi gachika rakadai iro. Iwo magurupu kaiwa yaya dai kutenderera. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pfambi chaiyo. Ai, ndiyo pfambi chaiyo. Kushaya kana respect, kushaya kana Ko hunhu. kuti iwe. Ndazomubvunza kapanda kuti naye unoti iwe kune munhu ada kukupa mari. Ane kana matyira. Asi unenge une ruoko rwakaipa futi maitiro. Kuti timboti to speed up the process. Ndine mufesi wangu ka. Anga achiita ne ane hanzvadzi yake kuda basa. Iye. Ah, mufesi wangu wamusiyira anogara pana pasera apo. Anogara achiuya panapo anogona nekubhora. Kude here? Eh. Tauta chipo. Munhu padhuze kuti chero pakaita problem usati tine reference. Ave majenda aunongosangana na reference yekuti unozobatira kupi munhu. Saka iye majenda the best wekuti tokwanisa kunza panapo because hanzi haamuna kutobva kumusha. Zvekuti kaunhu chi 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 haa. Po zvakarongeka kwete zvegachika ramwe matunziro munhu. Don't worry dear, ndikutoona wangu watooneka stress. Ndasvoteka asi paya. Mbuya kana ugorara pana daddy. Chiko baby, relax. Iwe wacho chinyanya kuzosofta softa, uona nguva kudhererwa nemunhu akachitobva uko anga achibva uko. Eh? Handidherera. Saka don't worry baby, andika. It's okay. Saka inini ndichangoita ndichangoita plan yekuti at least I phone the guy nomuti ati ano problem ngaambouya. But kana asingakuitirawo it's up to you, ndiwe unozongoti tongomutasi tongomudzika. Iwe wadi wandiita kuti ndifone pafoni yangu iripi tongogara totaura naye ka pafoni pacho. Regedza kuti don't waste your time. Boss ndakanditi kana madhamu wataura namadhamu ako akangoconfirma kuti bo. Then ndoenda ndi ndinoenda ndonomutora boss haanoshanda akabva but ndipa garage panongoshandira paya paya. Zvongochiti ari kumusha wani sei uri kuti ari kuno kuHarare kunyatsoti chi handisi kupanzwisisa ini. Aiwa uyu munhu iyoyo akatobva kumusha achitouya kunoko achitoti ada kuzotsvagirwa basa. Alright. Saka munhu atoripo atoripo padhuze zvekutoti ini ndikangoona mufesi wangu Eh. akutombonotora chi mwana uyoyo basa. Oh. Eh.